unoziya maidhi soka. Kochini. Kochi kuita sei? Watora mari yangu ingiri muwaleti kayo. Ndisaka ndiwe murwa machinja face kungitawo ngamina. Nanotenga madomasa munonzwa na mai madomasa wadarika. Kutenga madomasa wakumbira niko maidhi mari yacho. Wakumbira notaura kuti baji ndikutora ndikupinda muwaleti menyu ndikutora mari ndakutenga madomasa. Kukumbira ne mari madomasa ere baba. Ngeko ruoko rwako rwakaita ungere gudo maidhi unokobata nepa usina kupiwa. Unokopinda. Aiwa baba zviri simbu ndani chida kutora mari iyoyo kuti nditore mtenge mari. Hai bvapo mani. Meso kunenge face yebepa. Wapiwa nani ko mari yacho? Nimi zvatiwa zvekutukana. Aiwa kana newo musoro unenge mabanana agarirwa. Utaura niwe maiti. Upindura nini wewe? Makumbo akabhenda nekutamba ngonono dzekidzi. Nimi baba D. Zvambodini munoye mutu tanga kuti takuchinjana nemi. Kapu isina mubato. Amai wanoroya. Baba D ndosaka usingazvari zingoma remunhu. Maiti usade kufarisa bawazvinzwa. Asingazvari ndiani? Wazvinzwa. Iwe kuti wazvinzwa kuti atina wana ere panapa? Atina wana pamba panapa? Mai vangu wakanoroya epi nawo? Munobuda mese nguwa ikwa munonoroya kwa kusangana na mai wangu ndekupi? But why you uchinditaura kuti atizvari zingoma? Unotuka kuti ngoma inini? Mai wangu anoroya. Aiwa si dini unonditi ngoma ere maiti? Ungandituke kuti ngoma iwewe. Zvarwadza. Wana 3 nazo ntaura kuti saka wana baba wewe wana waripi? Ndati mai wangu munobuda navo ndoda kuziya kwa muri kunoroya nawo nekuti nini vakandizvara ndikazvara vana vangu havasati vangotiroya but iwo uroyi wavo unovaziva koko saka iwe wakuziva kungomwa wangu handitika uda maiti nda kuti unditaure nhasi kuti baba wewana awa waripi kana uchintaura kuti zingomwa handizvareni ameno ndikuda kudainza hama dzangu dzese maiti dziri kuungana panapa uwataurire waridzi wemwana anoziva muridzi wemwana ndimai iye ndo zvandiri kukutaurira izvozvo iwe ndo uri kuziva waridzi muridzi wewana utaura kuti wana izvozvo mwana ari kuenda kucreche mumwe ari kuenda kucreche wotaura kuti anzi usatombondityisidzira nyaya yekudedzama ini ndinotodedzwawo hama dzangu dzese namai wangu waunoroya nawo wataura kuti mai yako anoroya dakuvadedza vauye futi pano mutaura kuti mai yangu anoroya inini aiwa asi maiti aiwa chakakautaura ndiri kudainza hama dzangu dzoi panapa maiti kutaura kuti ngomwa inini maiti ukenditi ngomwa inini handizvakadiba inini manje musandityisidzira nekuchema ndogonawo kuchema inini aiwa aungunditi ngomwa kainini maiti ndogonawo kuchema saka inini mai yangu anoroya hama dzangu dziri kuuya panapa.